ndiri kutsvaga nhasi handinombozivisa vanhu kuti taakuenda paYouTube. Da kumboona kuti manotifications ari kusvika here. Ndiani munhu wekutanga atanga kusvika pano? Ndinokugamushira. Ndiri kuona ndine munhu 1. Ndiri kuda kuona kuti pro zviri sei? Ndamboda kuti nhasi ndingohwanda. Handina kuudza vanhu kugrupu kuti taakuenda live, asi ndangoona zvakanaka kuti timboti tagarisa paYouTube tisati taenda live. Saka ndangoti aiwa katimbokurukura tese timboona kuti zviri sei. Kosei pataposta story yataburitsa nhasi yemukomana akamboridzana sulu, ari kuridzana sulu, akamboridzana macheso. Tina kuona vanhu hamuna kuya, asi hanzi chii chaizvo. Muri sei muri yeZimbabwe? Muri sei kwamuri mese? Ndofunga pakaipa kuti ndinge ndichikwanisa kakuti ndikukwazisei nemazita enyu. Handisi kukwanisa kuzoita izvozvo. Ndangomhoresa pro ndiye atanga. Tangoda kuti tingotaurana mbichana nezviri kuitika kudombo shava. Hanzi na talent ZBC ihembe kodzoraswa here akomana. Takadzishandisa dzanetawo kuti nyazoita zehembe yakubvarukawo yagarisa. Ndo dzataimbopfekawo munguva yacho iyoyo tisati tatendeuka, tisati taziva denga. Makazvinzwa kapaya nemudhara wenyoka kuti ndichange ndakuita matare. Ameno tichamira kuzadzikiswa kwazvo. Ndiri kumbodrega hangu mukanwa ndichiitira kuti vanhu muuye tingotaura katiri pamwe chete. Ndoda kungoziva kuti muri sei kwese kwamuri. Timbokurukura kane nhau yenyoka. Mangwana chinenge chakachaya, tiripo. Tiri kuvaendesera vanhu kwavanobatsira. Regedzai ndimbomirira kusvika kwevanhu. Hello Mr. Andrew and team. Zviri sei Hillary? Inda vanhu vari kungokanda kuti ZBC. Imhosva here kupfeka hembe naiveduwe. Hatisi kubrodcasta paZBC. Kana zvadaro ndaakuda ndobuda face chete. Aiwa, munomboziva chii? Ndofunga in 2 days time ndichamboita program yeZBC. Zviri kuitika ikoko zvinhu zvinosuwisa, zvinhu zvinorwadza. Muri kuvanzwa kandofunga pashow paipa makanzwa kuti vaidya machunks vashandi veZBC. Hapana chinhu kuti uri munhu uye anozikanwa neruzhinji. Apa zvinhu zvacho hazvisi kubatana, zvinotonetsa. Nyaya dzemaappointments, in short, nyaya dzemaappointments, vanhu vari kuenda panzvimbo zvisiri zvavo. Vanhu vasina experience vanonzi valead such an institution. Plus vanhu vafana kunge vachileader on political grounds kana kuti chii. Munhu anofana kungove nemaqualifications, asi background yake futi ichiratidza kakuti aiwaka munhu uyu ane experience. And chimwezve chinhuka ndechekuti kazhinji kacho munhu kana angonzi ndiwe washefu akutongotsvaga makamiro emari yake chop asati abvapo paZBC. Saka naizvozvo ndo zvimwezve zvinhu zviri kuparadza. Vanhu havasi kuenda kunotungamira ZBC vaine pfungwa increase content, vaine pfungwa yekufadza Zimbabwe, asi kungoenda kuti regedzai ndinotora zvinhu ndibude. Rumbika Furama, zviri sei? Ndinokugamushira. Regedzai titange chirongwa chandakushedzirai musi wesvondo so, nekuti data revamwe ringatozopera pasina chavati vanzwa. Panhau yedomboshava, musazoti Andrew domboshava neshamba ka ndokuziva yamutani. Mkwasha Shingi, zviri sei?
Nhasi ndiri kumbobroadcasta ndiri kuno kuNorton, hanzi kuNortown. Norton muriko here? Muriko here vanhu veNorton? Muzotiri musha menyu. Ndofunga muri kupaona paPick and Pay apo. Ndambowandawo hangu ipapa kuti ndimbowana shade mbichana. Ndichimbowanda zuva, asi tiri mumusha weNorton. Regedzai tipinde munhau yedu yatiri kuda kukurukura nezvayo muzuva ranhasi. Chekutanga chandoda kukuzivisai mhuri yeZimbabwe ndechekuti muri iri kuda rubatsiro hongu. Vanasekuru vakawanda vanobatsira vakavhara matare. Ruzhinji runobatsira rwakavhara matare. Naizvozvo help yavo haisi nyore kuti inge ichiwanika. Asi tine vaya vanobatsira nemanjuzu. Ndo vasinganyanyoteedza kuti tiri munguva ipi. Naizvozvo ndio vatoda kuedza kuendesa ikoko. Vemumusha vaiti mapostori havaswada, hanzi taneta navo. Ndofunga kwavabvawo kure, saka hatingavamanikidze kuti titi taakukupai mapostori. Asi mapostori ndiwo chete vanhu vaikwanisa kuti vange vachibatsira vanhu munguva ino. Ginger World, iwe siyana nazvo. Watotanga kakuti Andrew domboshava neshamba. Aiwa, saka ndo chinhu chekutanga chandoda kukuzivisai pamusoro pekugadzirisa kwedu dambudziko rapinda mumusha wemhuri iri kudomboshava. Matare akavharwa, ndo chinhu chekutanga. Tochiuya paissue number 2, iyo yandinofunga kuti ndo pari very very tricky, nyangwe tikaenda newe manjuzu. Sekuru vaya off camera vakandiudza kuti ivo neNyoka vakabatanidzwa kuita chinhu 1. In other words, if that snake dies, he is also going to die. Vana vavo, funny part of it, vari kuti aiwa, hatisi kuda kuti vafe, toda kuti vararame. Tsvagai munhu anogona kuti gadzirisira pasina rufu. Now, question inoti, nekuti mangwana muchazopesera maakuti vana sekuru vatadza, vanani vatadza, nekuda kwe that condition. Pane ningirikeni. Rumbi Kafurama, hanzi Didi Moroi, I'm not feeling well sweet. Ndine here ndiri kumhoreswa. Hey, wow. Saka nawe yandikuedza kutaura ndeyekuti Nyoka nasekuru aya vachinhu 1. Asiwo sekuru vanoti nyoka inopota ichibva mugomo ichiuya, but chinhu 1. Ndo chinhu chekutanga. Naizvozvo pakadotwa back to sender, mudhara yari kufa. Pakada kuurawa nyoka iyoyo, mudhara uyo ari kufa. Ivo vati vari kuda munhu. Ene ndakati alright, taakutora gogo vaya vanopedza moto vaya, nekuti vaya manje vanenge vasina basa nekuti ndabata chinhu ichi, asi kuti vanongosvogadzira zvinhu zvobva zvagadzirika. Ivo vakabva vati no, isi toda kutiona nyoka yacho iyo yatipedza. Saka pari trick muri yeZimbabwe. Hanzi Andrew wakambogara kugokwe here? Aiwa, ndirambogara kugokwe, ndakangoshanya. Tinongotenderera kanyika nemabasa atinenge tichita, saka handina kumbogara. Ndagara hangu kugokwe, asi ndakamboshanya kugokwe. Maybe kune mumwe munhu akafanana neni ari ikoko. Saka muri kuinzwa kanhau iyoyo muri yeZimbabwe ndo yechipiri iri kutadzisa kuti nhau iyoyo igadzirike. 1, tiri muna November. 2, sekuru yovava muchikurangara vekwamusami vaiti gogo ndivo nyoka, ava sekuru ndivo nyoka. Now kuzvisiyanisa manje ndokwakutoda kuti zvichinetsa. Saka tichaona vane mishonga yacho kuti vamboedza kuti zvingafambe sei.
asi nhau yekubata nyoka kuti inzi iyi nyoka iyi ndo panenge pane mutauro. Ko ndaivabvunza inini kuti orit, kana nyoka ikanzi nhasi uno uyu yabatwa, imimi semhuri muri kuti toda kuibata nyoka, toda kuibata nyoka, kana maibata muchaita sei nayo? Muchangoti nyoka iyo yanga yatipedza here kana kuti muchaiuraya? Vakati tineiuraya. Ndikatika ko baba vari kutaura kuti inini ndini chii nyoka yacho? Saka which means vese vanenge vakurova pasi. Tonga itinzwe muri eZimbabwe, munoti kudini nazvo? Hanzi china Ginger World. Hanzi ndimi muri kunyatsoripota nezvenhauye. Aiwa, tinotenda chose nerutsigiro rwamunotipa pamunotitaura nezvakadaro, munotipasa manyemwe, tinokwanisa kuendera mberi kati chiningirika. Saka mangwana zuva ratakatarisana naro, tichange tiriko kudomboshava. Tichaendawo nagogo vaya vasingade kamera. Tichaona kuti toita sei. Asi vatizvo, that one is not a problem. Inyaya diki. Vana sekuru tasvo variko, but tataura wani kuti mwedzi wacho auite kuti vabatsire. Vazhinji vavo munoona vanodai ukaona vachishanda November, ivo vanenge vatone question mark kuti vanhu vakaita sei ivavo. Saka vazhinji vamunoti sekuru nhingi, mwedzi watiri uno havakwanise kunge vachibatsira. Naizvozvo pangwarirei ipapo. Ndonauya ndanga ndichida kuti tinge tichikurukura tisati taenda hedu ikoko kudomboshava zuva ramangwana. Asi ticharamba chikupai kuti update kuti zviri kufamba sei, zvapapi. Muri yacho yatifonera izvozvi hanzi hongu vakauya vakawanda vachiripota, asi tinoimba neDrewmas Media kuti sekupedza kwamakaita kumwe ndo mapedzero amuchange muchiitawo zvakare dambudziko ratatarisana naro. Naizvozvoka muri eZimbabwe ndinovimba kuti tichakwanisa kuita saizvozvo. Prophet Jose tichavaudzawo zvakare tigonzwa kuti vanokwanisa here basa iroro. Ngatiendei pane imwe nhau zvakare muri eZimbabwe. Hanzi nababa vaya ivo kudomboshava tichiinawo. Hanzi izvoni tinoenda mumakomo, ndomadona simba redu, ende simba ravo rinobva panyoka, mhungu. Makamboona mhungu here imimi vanhu? Mhungu isi takakura tichiudzwa kunzi inorova apa kana yakuda kukuuraya. Haina imwe nzvimbo inorova pakati nepakati pemusoro. Naizvozvo inyoka yekuti kana vanhu vachienda pachiitiko chakadaro, ndofunga musoro yedu inofanira kunge tine zvimahelmets kutoti kana ikati zvinongopedzerana ikoko. Ndo imwe nhau iyoyo inyaya yeprotection yedu kana tagosvika panzvimbo yakadaro. Ndinomboti ndikataura ndombouyaka kwamuri ndichinzwa kuti muri kutiwo kudini. Drewmas Media taking you to another level. Maxo Hanzi Mukoma Andrew muri seiwo? Alright. Kedza nditiza hangu ikoko ndaona mukwasha wangu Shingi. Shingi haana hunhu, anomboita achipfimba nambuya zvakare. Sorry mukwasha, une hunhu. Right, saka tati isusu mangwana tiri kuendako, asi gogo havadi kamera. Tichaedza kuona kuti toita sei tikupei update yezvinenge zvichitora nzvimbo, asi chiso chawo hawo chinenge chisipo. Ende handiona hangu iri nyaya yekuti vabude face haisiro iri kupedza problem kupera kwayo ndo kwakakosha. Ndinoti vimbei nawo, takaenda nawo kumhondorongezi, moto wakapera. Takaenda nawo kwaMusami, moto wakapera. Takaenda nawo nzvimbo dzakasiyana. Munhu uyo ndinovimba kuti anokwanisa kunge achipedza problem ipapo. Asi kana zviri zvokunzi nyoka yacho ibatwe ipapo, handizozivi kuti vanozvigonawo here. Izvozvo tinovasiyira kwavari mumasimba avo kuti tinzwe kuti zvinofamba sei. Now muri iyi
ameno ndakanzwa vamwe vachitaura kuti inini mukadzi wangu anga ave nesiki zviri kukonzeswa nenyoka. Munapangwarira ipapo kuti vamwe vanhu vachada kutora advantage yenyoka, voita havo musikanzwa vachingoti inyoka, nekuti kana paita problem vanhu vanongoramba hanzi mukoma Andrew aiwa MP ndakamboda kuita, aiwa ndakatosiya zvematongerwo enyika nekuti by the way ndakati izvo ndiri kukupai another level itarisire I think in 2-3 days time ndinenge ndichikuudzaiwo nhoroondo yekukura kwangu, ndichidya tsvanzva, ndichirumwa nemago, ndichifudza mombe, ndichirema papurazi. Kuchakupai nhoroondo iyoyo, uyezve mashandiro andakazoita nechikonzero chakazoita kuti ndisiyane neZBC inova ndiyo yamuri kuona chikwangwari chayo icho. Aiwa hembe iri kuda kusaka roho hayo. Saka tichakupai platform iyoyo kune vari kuWhatsApp group kuti vane mibvunzo yavo vange vachibvunza. Saka ameno kuti munoiona sei nhau yekudomboshava, munoiona sei, yogadziriswa sei? Nyoka kuti ibatwe inotoda kubatwa, yes, but kana yabatwa munozoita sei nayo? Obviously kuuraya. Kana tikaiuraya, kufaka kwasekuru. Vana vari kuti aiwa sekuru vedu tovada, asi vapera. Ndofunga makaona mirwi yematombo iyo iya yakaiswa pasi yakawandisa zvikuru, zvichireva izvo kuti vanhu vakafa ipo paipa, kana ndisingakanganise vanotosvika zvekuma100 and something. Kana chiri chokwadi chekuti tuhipi nehipi dzataiona mweya yevanhu yakatsipikwa, that means around 200 or 150 and above. Hazviende pasi paizvozvo. Zvimwe zvinhu zvokuti zvinenge zvichiitika tichingoti izvo hazviitike. Paipa unogona kubuda nemunhu pabhawa, munhu woenda pamuti unokusungira waya, watobaya. Saka kazhinji kacho nyange ukatadzirwa zvakakosha chose kuti ungonyarara. Hanzi makungo zvaakatya mapapata mangani, kashoma kuona pakafira gunguo, asi hazvirevo kuti haafe. Naizvozvo anotya, anotambira kure, haana noise. Munoona pane dzimwe nguva dzekuti unonzwa kuti vanhu vakafira 50 cents, vanhu vakanetserana 50 cents dola rufu, makuva ema50 cents akatozara. Naizvozvo tinofanira kuchengetedza chinhu chinonzi upenyu. Ndangoda kuti ndiuye kwamuri kamuri yeZimbabwe ndichiti makadini, tichitaura zvakare neweekend yatirika kuti tinzwawo kuti muri kuzvifambisa sei kwamuri ikoko. Naizvozvo paYouTube ndo update yandanga ndichida kungokupai. Ndiri kuedza zvakare kuti ndipinde paFacebook, but kana muchinge maona zvatakurukura kuno, maybe there is no need yekuenda kuFacebook because it's just one and the same thing. Ndafara zvikuru muri yeZimbabwe kunge ndichitandara nemi, kunge ndichitaura nemi panguva yese iyi. Regedzai tichirwa road takananga kuFacebook timboona kwakamira sei. Ndiri gombwe, musatye. Makanzwa ndogara ndichitaura ndiri gombwe, vanhu vachita nharo. Makanzwa one sekuru vaya vakabva vazvitaura, ndikati you see right. Saka tobatana goodbye my friends. Arumbi andauzonzwa paipa wangochirevani, ndauya manje. Aregai ndinge ndichikuonekai ndichiti tobatana, ngatinange Facebook timbokurukura zvakare ikoko. I think in the next 20 minutes tinenge tiripo tomboona kuti zvakamirawo sei zvakare.